The Ziva Mwari Church has attracted so many congregants since its formation in 2022, as hundreds of people gather at a biao in Bindura, Trojan Mine, to celebrate the church's second anniversary. The celebration was graced by several church leaders and people who had traveled from different places in Zimbabwe. It's not just local, it's regional. Hallelujah. Several preachers at the celebration spoke about unconditional love which Jesus had for everyone despite their sins. The founder of the church is the father. Chikuru inyaya taukakare vakachirwa baba pachataura vari pano nevakuru vari panapo inyaya yerudo. So isusu when we started this church we had a vision, and that vision is what led us all to be here today. We're celebrating. We're not celebrating failure. We're celebrating achievement. Mona patakatanga church, there was a lot zvaitaurwa nezvechechi. Kune vanhu vaiti politics, kune vanhu vaiti dzorera shure, asi takaramba takashinga. Why? Because ndakatora example yehuku. Huku inotorerwa mazai, mamwe unofraya, mamwe unoita kugwelisa, mamwe ndio anoora, asi hairamwi, inoramba ichingokandira mazai. Mumwe ariko kumusoro anotida. Hallelujah. But one thing that I like, the gathering yakadai ndeyekuti Mwari vachiona tiri munyika ino yatigere. Tikaverenga pana Romans chapter number 3 verse 23. Inotaura pamusoro pekuti vose vakatadza vakasasvika pakubwinya kwaMwari, asi vanoruramiswa nenyasha dziri muna Kristu. John 3:16, nokudaro Mwari vakada nyika vakatuma mwanakomana wake akaberekwa ari mumoga, kuti ani nani anotenda maari arege kufa asi kuti ave neupenyu husingaperi. The Ziva Mwari Church has a praise and worship team, preachers who makes the service interesting, and they take their scriptures from the same Bible used by Christians. Nokuti Mwari wakada nyika nokudaro kuti wakapa mwanakomana wake wakaberekwa mumwe oga, kuti ani nani unotenda kwaari arege kuparara asi ave neupenyu husingaperi. Ndatenda. The church was formed by Richard Twabi in 2022 in Bindura, Trojan Mine, for drunkards and non-Christians. Drunkards and non-Christians in Zimbabwe are regarded as sinners and not clean. Twabi had to form this church in order to remind the drunkards that God loves them just like Christians. Congregants are not allowed to drink beer during the Sunday service, but after. My name is Mwari, reporting for Paasha TV, Bindura.